Dzedu dzinongodiwa tsika yerudzi rwako haichinji nekuti kana ukatoita chii uramba uri patsika yerudzi rwako. Nyaya yatinayo panapa ndeyekuti kana vanhu tikakutongai toda kunzwisisana, munhu anokodzere kubvunza wachipindura. But pane paunooneka kuti kubvunza kwekuita kwakutani unenge uine mhosva. Vanoba vakawanda asi anobata achipa musiwo ndiye anondombapa. Vanokomba vakawanda anobata achikomba musiwo ndimhonga. Ndezvimwe zvaunofana kuziva. Uye tine matambudziko atiri kusangana nayo munyika, mafambiro anoita nyika nzvirizhonga mudzimba dziite shoma. Pamunoita kuzvikudza kumwe kwacho kuri kunyanya. Hakuna munhu asina ari pamberi pake pamusoro penyika. Saka munhu weshe unofanira kuziva kuti uno munhu ari pamberi pako pakugara mako. Mutemo hausi kwemuhomwe kana dai ukagara kumba kwako kuti ndinoziva sitereki ndakanyanya. Unogona kuita diploma kana kuti degree, but usina chaunoziva pakurara. Kugara chaiko kushiyana mazwi chaino umwe munhu kupindurana chaiko totoona kuti kupindurana munhu haana chaanoziva. Ndizvo zvamunofanira kuziva izvozvo. Munofanira kuzviziva kuti mazwi atikusaura anogombora mabuya ako here, anomufadza here. Kune nyaya yekuti unonoka kupindura wokumudza kuziva kuti zvakataura zvakanaka zvakaipira pakati. Kwaya dzimwe nyaya dzamunoisa kunoku dzinenge dzakanaka kuti muri kuenda kwamambo dzakanaka, but imwe nyaya ndeyekuzvitanga wazvibvunza kuti panext dzomamutadza kuwadzana here muri vaviri kuona mako ekuno kwamambo kwaano mutemo wako. Ndo zvamunofanira kuziva izvozvo. Ende imwe nyaya ndeyekuti masabhuku anofanira kuva vanhu vakafunda pakurarama kwevanhu pakurarama. Kuti education ikaenda kuchikoro nditedza kufunda kuziva kuti pavanhu chii chinoitika pakurarama. Kuno munhu anotonga vanhu megaraji pandiri maprevious. Zvakafanira kuti nhasi muri kunzi kumvudza here kupuwa 3 million kubva kwapresident, but nawo munoona mumwe munhu achitonyimwa inyaya yekuti anenge akungozvondiwa chete, but chinhu hachisi kubva mako chiri kunzi napresident ngachiende pano mumwe nomumwe. Zveshe munofanira kuzvitarisa izvozvo. Uye mumwe munhu wamunogadza pautungamiri munongomugadza but asina rudo rwokuda vanhu. Munhu anofanira kuva norudo, rudo chaiko chaiko. Ini ndikaizva ndiri mambo kunoku, akadzi vangu havasi mambo, ndaamai mambo chete, ngavazive kuti vanopera pakugamuchira vanhu chete. Nyaya dzangu dzandotonga dzomudare ndedzangu kuti ndiri mambo. Ndozvo zvamunofanira kuziva. Kana uri sabhuku zoti adzimai nyaya yakati yandinetsa vaimundibatsire, pauri kutaura adzimai vako vanosaidha, vanomataurira avanoita. Ende ukaona munhu chitikange tatongana, munhu atanga kubvunza regai ndiende kubvunza kuti ukataura kuno murume wekuti andaita dambudziko rokutirawo mari, akakuti andozokupindura mangwana, aziva kuti kwakutanga kwatienda kumamadhasi kuti akabvunza kumukadzi zvinoita kuti tivape. Pane imwe nyaya isingadi mukadzi munoda kuona kuti nomagara atiita nongofana kuti timubatsire. Zvini zviri panyika izvo. Saka unhu muridzi wavo munofanira kuzviziva izvozvo. Kwaya nyaya yeupombo iri kuwanda chaizvo. Imi vakadzi idai varume venyu chaivo muri kuwanzawo futi. Ukaona murume wako kana akasasenza unobatsirana kuti ngatingoita izvi zvinoita kuti tirarame, kwete kuti bhuwa mushoro kuti adakuda mubano kuti hamuna chirimo. Wakambomudirei? Hapana munhu akashata panyika. Mwari akasika denga nenyika akasika munhu akafanana naiye. Isi tese takasikwa takafanana naMwari nokuda kuti turi rudzi rwake. Saka tofanira kuti tiite zvakanaka. Kana watongwa apa kana unoswere chomunhu bhadhara, mudare munotendera kuti unogona kuita gore rese uchibhadhara, ndokunge uchiteera tsika dzinodiwa. Kana usina kuita zvinodiwa tesazvikonzi. Ndo zvamunofanira kuziva izvozvo.
unhu muridzi wako zvakafanana kuti unoona munhu apinda mudare mune musoro uri nyandara udakaedza kutaura kuti kudii paunogara muvamwe unofanira kuoneka kuti wakagadzirwa kuti munhu chaichai pamusoro penyika saka tofanira kuzviziva izvo toya dzimwe nyaya dzamuri kuita dzokunangana uroi sure ukaverenga bhaibheri rinotaura kuti edzai mweya yese pakereke haisi yese mweya inobva kunani kuna Mwari zvimwe zvacho zvinokupai kuti munange kuti munhu muroi asiri muroi zvimwe zvacho munhu anenge ari muroi arichi zviri zvochokwadi but vaprofita vanongoti akangozhamura chachiprofita kuti andadziona tsananguro chaichi dzimwe dzinokupinzai matambudziko anoroya chaichai anenge aripo muchimusiya regani kutaura anokumutsa usiku achitora fesi yomwe munhu achipfeka zvinoitika izvozvo obva anzi ndiye muroi but achipfeka fesi izvozvo zvese munofanira kuzvitarisa izvozvo uye mwenye muri kuti varoi kuna zvirwere mazuva ano pamusoro penyika BP chirongwa edzi chirongwa zvese korona chirongwa zviri panyika izvozvo sati tengatsa zvimwe zvacho imbotange muona kuti musoro uyu hausi kukakata zvakawanda pamwe maano chirwere musoro unofanira kutetswa zvese potongonanga kuti vanhu varoi tofanira kutarisa izvozvo pano rufu rusingafadze Mwari asi hakuna rufu rusingafadze Mwari nokuti pakupedzisira anongoti mweya wamanikidzwa rikaiti svike panguva yekuzorora yakava yega shuga inoti ikapera kuti handi yekunotenga kumadziva kana kuti kupindura kushopu hakuna munhu akabika inonzi mukabika ijai hakuna stori yomweya munhu akaenda aita sei aenda inozonge yahistory chete 2 days dzisingazisadza mangwana acho ari kumwa chikamura chisadzi kana anga achitambwa achitwa nyaradzo yoguva unoona musiwo ngoma ichita se ichirohwa zvinenge zvatodarika saka unhu muridzi wacho tofanira kuzvichengeta asi musaite zvakaipa mutemo wechirungu unoti hakuna varoi zvamwe zvamunofanira kuziva but mutemo wedu wechivanhu isu traditional act inotaura kuti kune varoi ndosaka muchiona ichidzoka kutsika dzerudzi rwechitema munofanira kuzivisa izvozvo right next in penya dzinopinda nasotaura zvakawandika chairman vachiwane tudzeti chairman aro chairman gara maiyoka maiyoka chairman idzai chairman zvokutaura kumudze mutati pindura totikumbidza imvura yawainani chairman tikuda wazita tanga wamwai wewe ndawe right chairman ukagara ipapo pawagara pakati pavarume vaviri unovaziva varume vaviri vakagara munewa ndoziva uyu mumwe wamuziva uyu kugara kwakaita apa unonga ruziva kuti akagarira yapo vachakuziva right taura tinzwe anzwe uyu inini pandakapinda makobe pandikaenda pakobe ndanzwa kuti madzimai anga kugara rimo ndandabvunza pane umwe musho pachameni papi ndanzi ndadirector pakativi padhuze kumabhanyi paground ndichisvika ipapo ndichitaura nachameni wachakati ndiri chairman apa nditi ayo adzimai vako vari kwakugara rimo nyaya yatikuiziva iwe ndichienda kumba uye ndikudai apa ndipafoni namba dzake dziriwe saka patikaita dare rinonzi wa18 pandikafonera chairman uye kuti chairman uye kudai mugona kupupura kutaura pamukaita kuya chairman waimbuka wakazoti aiwa inini handizi chairman ngandikukandire namba dzachairman ndinovimba kuti ndofanika kukandirwa namba dzachairman vari apa namba dzavatitoerinadzo. okay munhu waukasvikira uchitaura naye kuti uzoenda kuziva kuti uyu ndiani mudzimai wako hazi uyu asi vakafanana kunge vanogutava mukomani asi kuti ndinonzi kativi aita anonzi kativi kune namba dzake nditori nadzo saka tikuita nezvaataura kuti ana chandoziva neshuwa hana chaanoziva inini handizive shuwa inini wanditomuziva chairman asi ndine wandikaona akati ndini chairman takunokudai musi wa18 yatanga ndikwandikati ko chairman ngaikambona kupupura zvamukataura zvekuti ndine maona mukadzi wangarugara narimo ndipo vakati aiwa inini handisi chairman ndikatoma kuti hamusi chairman makati ndini chairman dzokera ako kumba madzimai akarugara narimo makundikandira nhamba dzimwe sei
Kanamba chairman ndopanga vandakusantiwa. Kwa nasi taunza munasiri enda pano pada. Isi tukuda taida munhu wakasvikira iwewe. Kana wakasvikira iwewe uchitaura naye ndo ataida. Ndiye witness wakagona kunyatsotaura kuti zvakafamba sei. Kana kuti wandakasvikira phone number dzendinadzo. Iye wandakapiwa number nadzo dzakatoti iwewe usazoita kuti ndizozikanwa kunzi ndindaburitsa nyaya iyi nekuti remowanda ndinogona kuita sei tikadzogara naye munharaunda sei imi muchiti ndimi chairman muti nemuchitonga dozonyisei kati imi muri michairman tichidai so iwe yamafonera nati nandise chairman varipo unozvimwe here zvaukazotsvagawo ndine zvino zvandakutanga zvinobatika taura chii ndakazoenda ikoko ndichitega ndinoona chairman kusvika pamusha wake achinzi abuda aenda kutaura ndabva ndazobvunza vamwe vomudunhiroro kumakomo vakati hongu chokwadi venimo ane mukadzi varikugara naye wari kuti akaroora kusimba vaiti chokwadi lenimo ane mukadzi waari kugara naye waiti akamuroora kusimba zvekuti tichitaura kudai muno makombe vanogona kukurirawo nyaya yangu ndavashai varimo muno ndivana nemazita yavo natusvika Juliet ari mberi muno Juliet simuka unonzi Juliet ani Juliet sireu une zvaunoziva here panyaya yakagarira boxing Kamusoro. Mukomana kana chimona mwana wangu, mwana mukoma wako. Uyu mwana uyu akauya achizwa information yekutsvaga mudzimai wake. Akasvika kumba kwangu. Ndabva ndamuti ini mwana wangu nyaya yako iyi yakaoma shoma mudzimai wako ndakamuona. Uyu muroora wangu uyu ndasati ndamuona. Asi ndine mwana wangu musikana akamboenda kusimba chigareko. Paakauya mudzimai uyu mwana wangu akati mama uyu muroora wenyu ndabva ndoti iwe wakachenjeresa nyara zvikanzi aiwa mama shuwa muroora nyara nzama atende ndabva ndoti mwanangu nyara rasiyana nayo shuwa vanoita mazuva mwana wangu ndobva achizouya achitsvaga ndikamuti nyaya kwena handipedza chienda pachiyameni munhu akazoendera uyu achiti ndichiyameni anonzi godhi mazvidzi ndiye akasvika achimuti ndini chiyameni ndobva akurukura nyaya yake godhi mazvidzi uyu saka paakazoenda haana kudzoka ini musi wakanzi kudaro handina kusvika azoti amai nhasi ndozuva redaro ndokuya kutitora kwaai asi imi muri kupupura here kuti uyu anofambidzana nomukadzi wouyu shuwa ndakaona mukadzi achina atoriko achitochera mvura todarira ndofamba pangu amumwe ndiani taisvika kuchidzoka alright achairman ndimi kamuri kuvillage watinovimba naye kuti kana zvinhu zvakaipa ndimi takanorowo kupedzisira handiti manzwa mukadzi ari kunzi ari muvillage menyu kumba kwareremo muguta tipewo tinzi muonerei semaziviro angu musi unzi ukauya mukomana uyo achiratidza kuti asvika kuvillage naandiri kundonyamaro shuwa meseji ndakaiona ichitaurwa namazvidzi achitaura nyaya yekuti vane munhu avo ari kutsvaga mukadzi wake but inini handina zvandaitomboziva ndina nhasi handina zvandotomboziva zvekuti neni makaroora ende mukadzi wake handitomuzivawo ende iye hatondizivawo kana mukadzi wake saka handina zvandogona kupupura kuti shuwa ndakamuona ende ane mukadzi bcause handitomuzivawo mukadzi wake ende handitoziva kuti akaroora ndomaziviro andinoita pane mufuto kwakobhera ari muno hamuna varimo vakawanda kana munogona kupupura chokwadi
Achigwande muri mupurisa wamambo, ziso ramambo chairo rakapinza rinonzwa zvese ratitipewo tinzwa muvhireji menyu panyaya iyi. Ndimi mambo ano mukadzi here iyewe here akurehwa nouyu makamuona here pamwe ndakatomuona ndingamuzive zvangu asi kuti kuti ane mukadzi kuti ane mukadzi ndakazoka asi kuti ndizoigarisho ndiye akutaura ukadzose makambomuonawo amai vacho varini mudzimai wacho ngaasimuke toni uyo kaona uyo ukaona muvhireji vachiita sei, vachifamba zvavo vhireji, vachigara muvhireji vachiita sei, vachiona zvavo kuti vanga vasiri kumba kuvo, vanga vari kugara kukaita tombodzoka kune uzatataura zvakawanda zvatataura kuiva vanhu ivava vari kukuzora zora sei kuti iwewe ufambidzana nomukadzi pamusoro pechangamire zvirimo munyika vanhu munogona kuvengana zvekusvika pakupomerana mhosva asina kuita zvinoitika izvozvo. Dai achigona anomira kuti shuwa ndakamona ari pamba peuyu ndikamona achiwachira uyu ndizvozvo, nekuti kana mukwana munhu achifamba mofungidzira kuti ari kugara neuyo azviiteka usi umbowo kuti ndakakona muchifamba muri muvhireji kudenda zvosaka muri kumba kwamakore ansandaroa mudzimai akauya kunoona kumba anogona ndachifungidzira kuti chokwadi chinenge chakanaka. Ini ndachifungidzira kuti amwe kuti zvinodalira akakupai mutongo wokuti iye mukadzi ari kupomerwawo akazoonekwa pamba penyu mamuroora munenge muine mhosva yekunyekana nokubhadhara zvakare kuti muri chikomba hatikubvunda notida kunyora kana azoonekwa mazomuroora manepera dare 1 purazi muri chikomba chapadza musha womunhu zvinoreva kuti judgment yamambo inenge ikareva. Ini handisiri ndotonga kaizha tikuti zvedii munozotikuti kana azoonekwa apa adare inotonga ndanganda chidzoka kuna mai avo vati tinzwei vati ndakaona madzimai shuwa vaichera mvura pabhoro, saka totiwo kutotamba bhora kwavaiita vaichera mvura vachiisa kugiraundi here vaiisa kupi vaituta vaiisa kupi vari kuti kwatawa pane mubvunzo wangu wapinda kunovaichera mvura vaye amai vai vaisumuka kuti mvura yaitapura ava amai avakunzi vakati vari nimombo amai paika hubu hwekuti pamakachera mvura kubhohora ndaenda kubhora ndokona ndiri saka ndatoka kubhora kudokona ndakaenda kumacherera mvura vari bhaketi ndao ndakavacherera ndokandatodzokera mvura ndiri pamubhoji hazina amai avo munopfuura nepamba pangu muchibva kubhohoro kura kuti pane mazuva yamunotopfuura muchitochera mvura kuti kawani ndivaziva ina ndiri kunyepera yamai asi ndatombovazivei vanasinzawe simukaitoti pamusoro nebaba umwana chatinoda kuti ndizive makagari nobasa ndiri kwasisi vamunaa
Hai, anzi makavharira. Makavharira basi. Ndinoda kuti ndizive kuti basa pake. Pangatendererwa kusvika kupedza muramba kuchinyoro makavharira basa. Muri kupi pacho? Ndokwamuri. Kunani? Ndokwauri. Saka namba dzake tinonzwa. Tingakurukure chichiti chii? Kuti yakugara kokwaitana kuti. Kwapa vari kukurukura sei ava uya vachitaurawo zvavari kutaura ava vari kutaura zvavari vanosvikomba zviitire kana kuita sei? Ina vachandoziva uyu ndanga ari murume wangu. Upi? Alright, anga ari murume wenyu. Makabva maitana sei? Ndinodata tinenge tichenesane kuti ari murume. Ndakabvira rini zvokuti muchenesane ani? Eyairamba. Airamba nya. Wewe unataka singatuoni. Zvamunofana kuziva ndezvokuti mungakomende mukati hehe kana munhu achitaura kana mwana wako ero munofana kuziva machinjano anoita amai nababa nomwana asina kunaka. Hatina komende atinopa iyoyo. Manzwa zvaataura kupedzisira ati kudi kuramba kwacho ati kudi kana mamuchiteerera tomboita dismiss ngatiboisiya tomboisiya yakadaro ngaindikudze moto unenge uripo uchibvira batika kukashaya munhu anobatidza patina kwatinoenda pana zvese zvamunotaura pasati pano chokwadi chamunofanira kuita chinonzi chokwadi manzwa anzi nozora mambo rakachena riri pamberi chacho romazisa anopinza rakashakamuona kugiraundi tiri kunyera tozvikushaya tikutaura kana ndo zvati kutaura saka still manzwa sabhuku wacho ari kutaura kuti handimuite sei urunza zvati kutaura right saka handijaje zvisirizvo muri kuzvinzwa nyangwe zvitodii pana pandijaje zvisirizo saka ndo zvandotarisa zvese izvozvo uye ataura zvakanaka ataura akati wari kusimudza ndama ivani manyatsonzwisa zvari kutaura right ndobva vabvunza baba omwana ndobva vasimuka vakutoro zvavari kuita sei zvavari kutaura ndovabvunza simuka ndoda kubvunza mubvunzo mumwe chete kwauri tipedzise nyaya bozi nhasi hatisi kupa judgment mukuwa chako ndoupiwe vana handizivi kuti uyu mukuwasha here kana kuti uyu mukuwasha ndikuona pane separation iripo ava hapana chakabviswa bcause mari yakapinda mufoni zvinhu zvakutondinetsa kuti hunurudzi kuvanhu vari kuita zvavo vamudisa serega handina mukuwasha mari yakapinda mufoni yanga iri mari yedu yai chayakuda kuti irona saka vachiti kuswera mangwana ndogona kudai saka hakuna chakatiitika aikapinda mufoni haina kutambirwa here mari sadoli ndakamanikidzira kutambira ndichitipo kutoita seko ndikusho Nas dead ship? Two. Kimnani? Simuka yomusikana? Apana ndugu mwafa banditi? Apana ndugu apana unoziva? Okay. 2 months ukagara usiku. Basi kwa you are 2 months. Kutaka kufanya dismiss. Yes.